Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimevhitiyepo patinopai nhau dzinopisa. Haya tinyati naye panapa inyaya vaimufudamudza Mnangagwa avo varikuda kusimbisa kuti varambe vari pasimba, varambe vari papawa, varambe vari purezidendi weZANU-PF. Right, isusu nyaya iri kunetsa panapa inyaya yekuti pakonferensi yakaita kubulawayo pakatowiriranwa netimu Mnangagwa kuti vaimusandamudza Mnangagwa vanofanira kuramba varipo kusvika 2030 ndo agreement yakabuda ipo pai. So vanhu vazhinji havana kuziva kuti ndo nyaya yakaitika nokuti kana mukatarisa pane umwe mudhara ndiri kukangana zita rake uyo kuzombofaiwa naEmmerson Mnangagwa akanga achitotaura kuti aiwa Emerson afana kunga asvike 2030 aripo. Izvo ndo nyaya yakanyatsowirirana iyoyo. Right, kozoita after izvozvo pane vakomana vari kunzi chimu chiwenga avo vasiri kutoda zvinhu zvakafanana izvozvo. Koita mhuri yeZimbabwe zvekare haisi kuda zvinhu zvakadaro zvekuti idi aende 2030. Koita vachamisa nevanhu vavo havasi kuda zvekare kuti vaende. Koita maopposition ese haasi kuda izvozvo. Saka paita opposition iri muruling party zvekutoti party yakadivhaidha. Apa yakadivhaidha kusiyana nezvaikamboita pange pana Mugabe. Apa yatova worse than. So mhuri yeZimbabwe ndonyaya ndavaende kudze panapa kuti ndonyaya iri mumastreets iri kutenderera asi vaEmmerson Mnangagwa vari kutora nepavanogona napo kuti vange vachichengetedza simba vange varipo kusvika 2030 but wondo ndo matangiro achayo kuita iyayo panyaya dzakafanana idzodzo. So thank you for watching. Muchiri kurangarira here tichitaura naChief Wenje mazuva ekare. Now iye Chief Wenje wokuimbira ZANU-PF akafunga kuti zvichida mashoko atiri kutaura aya mashoko eruvengo, yeti akanga ari mashoko echenjedzo. Ikwe zvinezvi nhasi uri kurwara kwerufu. Wenje, Chief Wenje akangofanana nemunhu akafa but achifamba. Now izvo zvinozotipa mubvunzo kuti titi saka maimbira akaita pamusoro paidiot Mnangagwa achisapota Zambian robumbwa achiti tsepete kuna Mnangagwa. Is it true ichokwadi here kuti vaMnangagwa vanomuda nekuti nhasi uno he is still the same Chief Wenje akuimba achiti Judah mutengesi. Now inini handisi kuramba shoko rekutaurwa naWenje kuti ndiri mutengesi, but ndine mubvunzo maringe nezviri kuitika kuti alright imimi vacho veZANU-PF iri kukuchengetai here vana Wenje nekuda kwekuti for example finance minister Mutuli Ncube imbwa yake ine medical aid, kwete iyeye bedzi Vice President Chiwenga imbwa dzepayadhi yavo. How is it that dzine medical aid? Nevana Mnangagwa vane imbwa dzine medical aid kuti imbwa yake yakarwara, imbwa dzake dzakarumana, helicopter ndege inobhuruka from South Africa into Borodale, or doctor wembwa anobhuruka from South Africa kuuya into Borodale kuuya kuzorapa imbwa. Then ndobva ndabvunza kuti saka iwewe Wenje nemarwariro awaita aya musangano wako weZANU-PF wakashayiwa here mari yekuti iwe uitirwe medical aid kufanana nembwa dzana Mnangagwa, imbwa dzana Mutulisi Ncube, imbwa dzana Chiwenga? So who is more important? Kubvunzana. Okay, the same message I think ndoda kuti ndibvunze vamwe vanhu veZANU-PF sezvo inini Jeff Judah Wenje ari kuimba achiti ndiri mutengesi. Okay, regai ndibvunze, ndichiti pabreak pan muno muJoburg kuSouth Africa apo pachiaerodrome apo takaona 28 mahelicopter, the same mahelicopter ainzi neZANU-PF tatenga mahelicopter, mamwe ndeepolisi yeZRP yekuZimbabwe, mamwe maambulance achitwa erase out pendi idzodzo achipendwa. Ndizvo here kuti ZANU-PF yakati haikwanise kuchengeta mahelicopter muZimbabwe yakuchengetera kuSouth Africa kubreak pan? Or is it a coincidence
takakuudzai tikati vanhu ava vanonyepa vachiti vakatenga maherokopta uko kunana Russia kunana Belarus uko. Tikakuudzai tichiti ndo hunhu hwavo ndo tsika yavo they hire opendwa voya kuzoita exhibit vanhu vote tatengerwa maherokopta mari yobviswa kureserve bank yodyiwa. Ndikati ndikubvunzei imimi kuti tine maincidents 2 maherokopta achidonha emuZimbabwe. Pakashayikwa here 1 ambulance yeherokopta yaibhuruka kuna atenda scene. Alright, maherokopta aya kubva zvaanzi akatengwe kuZimbabwe zvichide kubreak pan akafanana neekwenyu ari kuZimbabwe. Muri kunditaurira kuti since achitengwa kuri kushayikwa murwere 1 angaitwe airlift neherokopta yeambulance yemuZimbabwe. Kubva pane nguva yakadii zvichinzi maherokopta yatengwa maambulance pari kushayikwa munhu 1. Ko yekupolisi kuri kushayikwawo 1 herokopta inonzi yaonekwa ichitandanisa mbavha dzemombe nemakorokosa ikurwizi kwakati herokopta yazosvika. Why is it that hakuna kana herokopta? Alright, akachengeterwa pai? Matura erudzi Zimbabwe ine pfimbi dzakadii dzainochengetera maherokopta ekuti maherokopta anotadza kubuda achinobatsira mapurisa, achinobatsira varwere maambulance acho. Moda kuti azotanga kushanda here muna 2030 kana zviri zvoka munotiudza kuti aiwa maherokopta aya akanzi anozotanga kutakura varwere mugore ra2030 muvision 2030. Kubvunzana yezvo mune majournalist mabranda yamabwida vana yehopo chungono vana Jumo vana Gambakwe mabranda yakaya. Why is it that they know, they understand kuti maherokopta aya yakanga iri fraud, yakanga iri fake, yakaitwa neZANU-PF, maherokopta akahayiwa kuSouth Africa ari pabreak pan? They don't talk about it because havadi kufumurana parudzi rwavo. Ndobvunza iwewe Hwenje kuti Hwenje, marwariro auri kuita urwere umakuriro awaita urikutaura kuti iwewe nemaimbiro awakaita uchirwa kumagitari uchibva watamba kudi uchisimudza dzoro, ZANU-PF yakatadza kubva yakutumira chikopokopo 1 ndiwe kuti vaimba ukona Dhakota rotenderera paita Dhakota rakazotadza kuya kuzokutakura madyisana poison. Ndo paye patinotaura tichiti iwewe Hwenje, you think mabranda yanokudaya, you think mabumbwa yamazambian manyasaranda yanokudaya, vanongoda voice rako chete. Iwewe they don't care about you because you are Zimbabwean. Dei waiziva kuti ana Herbert Chitepo vakapondwa nemanyasaranda nemabumbwa nemabranda nemabwida vana lepo chakawira vakapondwa vana Moveni Mahachi vana Elliot Manyika vana Bodagesi. The list is endless. Iwewe mfana iwewe wazokoshei iwewe kuZANU-PF. Kana vanhu vese vanoti pamperi naED tiri kutika imbwa dzekuBorodale dzana Mnangagwa dzinodya chikafu chiri over 50 United States dollars a day. Kuseni inodya fried chicken, kumasikati imbwa iyo inobva yadya mabiscuits, madog biscuits anodhura, kumanheru inodya fried beef kana nepoko nedzimwe nyama dzakasiyana nematoki nei. But T-boy anonwa tea yakatsvuka kuti piriviri kuti komo, inenge yakatsvuka nemasamba etanganda kunge mukadzi achabvira, inenge yokuti wakapa munhu womukadzi anenge achatobva nhumbu nekasilaisi kechingwa kanenge kakazarurirwa majarini kure kure. So ndikutaura zvinhu zviripo paBorodale tichiti imbwa dzana Mnangagwa dzinorarama upenyu hunoshamisa. Imbwa, but vacho vanovhotera ZANU-PF makatengerwa machicken gore riye kamwe chete. After that you are being taxed pakutenga chicken in so that you can pay for the cost yemachicken amaita aye muri kudya mahara. Tikakuudza kuti ZANU-PF haimbokupai chinhu chemahara. Regai ndidzokere pamubvunzo ndati imimi muri kuchengetwa zvakanaka here neZANU-PF kudarika imbwa dzaWinkenere Chivhayo
dzine medical aid yekuti dokta akabve kuSouth Africa kuti helicopter inobhururuka kuuya kuzoona imbwa dzachivhayo kana dzichinge dzarumana. Mubvunzei kuti we Winkenero Chivhayo, iyi iri kutaurwa naJudha yembwa dzako idzi, iwo uri mupostori, mapostori achengete imbwa uri kudzidii? Hadzina here medical aid Chivhayo? Mubvunze. Motikari ari kupa vanhu, tikutaura nhau yembwa dzake. I'm not talking about motikari dzari kupa vanhu, tikutaura kuti imbwa dzake dzine medical aid. Kopovho zvayo ruzhinji rwevanhu. Muzvipatara hamuna mapiritsi, hamuna mishonga, hamuna mvura yekunwa, hamuna magetsi, hakusisina manesi, madhokta ari kubuda munyika, vari kushanda vari kumbunyikidzwa, havabhadharwe. But madhokta anorapa imbwa dzenyu muri kumabhadhara kai? Chikafu chiri kudyiwa nembwa dzenyu hachisi chemuZimbabwe, munotenga kunze kwenyika, chinoitwa fly in. But isusu kumushoko, mombe akafa nechirwere chetungundu cheanthrax, tinotomhanya raini rese musha wese kuti kwafa mombe kwakati, kuivhuyei musarase, tigete losi inosasikwa, bhoirisei misasauti yakawanda, misasike tidye nyama, mozoitei kukurungira nedovi. Ndo upenyu hwatiri kurarama isu. Tinorarama upenyu hwokuti tinogaisa chibage kuzvigayo, pamwe chigayo chacho chinenge chichisanganisa hutsi hwedhiziri mukatimo, upfu hwacho hunenge huri utema-tema. But imbwa dzevakuru veZANU-PF dzinodya dzichiguta, dzinobayiwa majekiseni, dzinoenda kucheck up. Imbwa inoenda kucheck up yekutariswa maziso, imbwa ichivhenekwa maziso nadokta, dokta achiti, you see this dog Bruno is still fit, it can live for another 5 years. Imbwa dzavo dzinorarama 15 years, 17 years. Munhu ane upenyu unofanira kunge uchisvika 100 years, vari kupera kufa vane 55 years, 40 years, 60 years. Ukatarisa muZimbabwe ane 60 years, so anotonge munhu ane 140 years old, nekuda kwenhamo, nekuda kwenzara, nekuda kwestress, nekuda kwekushayiwa, nekuda kwezvinoitwa neZANU-PF. Pedza zvoma hamati Judha mutengesi. Ini ndamutengesi. Makatadza kuverenga. Judas Iscariot ndiye akatengesa Jesu. But Judah wamuri kutaura, how do you know kana ndiri Judah, the brother of Jesus? Nekuti himself he had a brother called Judah, besides this one Iscariot kumutengesa. Kana ndiri Judah wa Genesis 49. Akapiwa ropafadzo roudangwe nekutungamirira hondo. Makangogona kuverenga chete pekuti Judas Iscariot akatengesa Jesus. Asi apa pekuti imba yaJudha yakasarudzwa naJehovha kuti pahondo dzose dzinoitika nokurwa, imba yaJudha inofanirwa kuti iende mberi, kumberi kwehondo, kuti Jehovha avaropafadze vakunde pahondo dzevavengi. Ikoko hamukudi. Mungoda kwekuti Judas Iscariot akatengesa Jesus. Aiwa, kuchaonekwa kuti mutengesi chaichaye ndiani pakati penyu imimi weZANU-PF neni. Iwewe nje une chokwadi nokufurirana nevamwe imimi kuti muruda kuti nyika yedu irambe iri mumaoko emabwidi, emabranda, emabumbwa. Pasinawo munhu achadzokera kumusha kwake.